Vachachema nesu kana tisina kugadzirisa zvinhu izvi. Amen. Zvino hazvina kunaka kuti vana vachembe nesu. Ita baba vanosiya legacy yokuti vana vanosara vachiti mudhara wedu akaita zvakati. Kugara kwatakaita nhasi kumudhara uku haikona kuita guva rinotukwa nevana vachipfuura ndodawo chimudhara chakavata apa ichi dai chisiri icho chinhamo yandinayo ndisina. Ameni. Saka kana maakuenda kunovhota, vhotai muchiziva chinhu ichi kuti we have failed ourselves as Zimbabweans, not a particular individual or a particular party. As Zimbabweans, men and women, we have failed ourselves. Pane imwe nguva building iri baba yanga yakazara kubva pasi apa kusvika pamusoro apa, yakazara nevanhu vaishanda. Ndo zvimwe chete neiyoyo, ndo zvimwe chete neiyi, ndo zvimwe chete neiyoyo, yanga yakazara nevanhu vaishanda. Iye zvino izvi mabuildings aya empty, which means we have failed. Amen. We as Zimbabweans have failed. We have failed. Hallelujah. At one time, muno muHarare muno mamusina imba yaigara ne 20 liter bucket, zvasina need, nokuti mvura waingotora poto oenda patepi ochera mvura yekubika sadza woisa pamoto, waingotora tea pot woisa patepi ochera mvura woisa pamoto obika tea. Zvasina need yebucket mumba 20 liter kana chigubhu 25 liters mumba, zvasingawanikwi. Iye zvino izvi dzimba hamuna space nemabhaketi ekuchengetera mvura. We have failed as a nation. Amen. Amen. At one time wanga usingagoni kuwana rara muHarare muno, rara chairo pepa raisawanikwa. Iye zvino enda paCopacabana, enda paMarket Square, uone kuti we have failed as a nation. Ndiri kukurangaridza kuti kana wakuenda kunovhota, enda unovhota uziva kuti tafoira, saka toita sei kuti nyika idzoke panzvimbo. Pawakagara panotaridza failure apa, iyo paseri pako pataridza kukundikana. At one time paive nemaruva aityisa, iye zvino izvi hapana, idust, mastreet kids achiitira pupu ipapa. We have failed. We have failed. So what should we do as Zimbabweans? Ndangoti ndikuudzei kana moenda munotaura mberi kuti ndo zvavanga vachitaura, asi ichokwadi takundikana. Nhoroondo yatiinayo yatinoziva ndeyekuti nyika ino yaisupply yainzi quota yebeef kuEuropean Union. Inzwa, yaisupplya nyama kuEuropean Union nyika ino. Iye zvinezvi hakuna zvinhu zvakadaro muno macho. Unotozodya dzematsotsi ari kunoponda ombe dzevanhu kumusha uko, ndo yaunowana kubhucha. We have failed. Amen. Murailway yemuno muZimbabwe maisagarwa zve 10 minutes nemunhu agara munjanji, maisagarika 10 minutes nemunhu akagara panjanji kudai achiputa mbanje kudai agara panjanji kudai, zvaisaitika. Why? Zvitima zvaifamba kukwira nekudii nekudzika, zvevanhu zvegudzu zvai pa pasina zororo. Iye zvinezvi it's quiet, njanji yamusango mumauswa. We have failed. Saka endai munovhota. muine chinangwa chekuda kugadzisa nyika iyi, kwete chinangwa chekuti muwane power. Hey. Musoro wenyaya tinoti David unotsvaga kubatsirwa naMwari nokuti vanhu vanyengeri. Iya. Eh, VaMunangagwa kana vakachenjera iye zvino izvi itaimu yekuti vachitsvaka kubatsirwa naMwari nekuti vanhu vari kunzi chakuti chakuti for ed chakuti chakuti for ed chakati chakati for ed vese vava they are hypocrites they are after money yes. They are after money. Saka inguva yekuti mutungamiriri atsvake kubatsirwa naMwari iye zvino izvi, kwete nevanhu, nokuti vanhu vanyengeri, vanhu are hypocrites. Kana muna vaida kubudirira ngavatsvake kubatsirwa naMwari, vasiyane nevanhu, vanhu vanyengera. Yeah, that's powerful. Yes. Hallelujah. Vanhu ava vanyengeri ava. Ah, vanhu vese vari kufamba hamunoona vachimhanya vamwe vakati chii vamwe vakati zvino zvese zviya zviya zvese zviya mapostori aya ari kuzviti mapostori for idi aya those are hypocrites mapastor ari kuzviti pastors for ed vaya they are hypocrites they are looking for money they don't love that man kana vachida advice vamunanga kwavaterere mashoko haleluya those are hypocrites they are gold diggers vanhu vaya vari kuda mari Alright. Verse 1. Izwai, Mwari ngaabatsire Zimbabwe nokuti vanhu vanoda Mwari munyika munomu vopera. Nokuti vakatendeka havachipo. Vakatendeka pakati pevana vanhu hapasisina vanhu vakatendeka. Vanotaura mumwe nomumwe zvisina maturo kunowo kwake. Ah. Hapasina vanhu vakatendeka. Amen. Haleluya. Zvavari kuita zviya vachienda kuJohani Masowe kuvadzidzi vachinonzi ikirimora vamunangagwa ikirimora ah, izvo zvese vadzidzi vaya vaya vanyengeri vasingaita vanyengeri vadzidzi vaya haleluya kana vakavimba nevanhu vaya president ndikutaurei you will be shocked nemawandiro akaita mapostori munyika muno vaifanira kungohwina ka one kana chii chokwadi chekuti mapostori anosaputa president aya but as it is vari parisk nevapostori vaya vanyengeri vanhu vaya vari kuda mari vakuru vakuru vari kuda mastands nemapurasi ndosaka vari kuita kufanika vanhu vaya vanosapota eh, mutungamiri wenyika uri kuda kupuhwa mapurasi vatungamiri vemasangano vada mapurasi haleluya ameni Iwe zviya zviya zvino unyengeri hwaitwa nevakomana vakwamugoti uya unyengeri uya hwokuti vanotora bhaibheri voverenga Genesis chapter 49 verse 10 vachiti tsvimbo yeushe haingabvi kuna veEmerson Munangagwa vachiverenga makanyorwa wanzi vamunangagwa mubhaibheri unyengeri unyengeri hwaiitwa uya amen Amen. Vanoziva kuti vakafadza mudhara uya mari vanodii? Vanopiwa. Vano especially panguva ine yekambene vanhu vanopiwa mari vanoita mari. Nemota. Nemota dzinotengwa vachipiwa oda. Ndo zviri kudiwa nevanhu vaya vari kuti chaka chakati for ED, chaka chakati for ED. Mahure aya hakuna kana one roda president aya. Kana one. Nokuti chihure izvi nezvatadza kuvabhadhara nokuti zvinhu zvakaoma munyika. Saka havamboda mutungamiri wenyika kunyepa vada kupiwa mari. They are hypocrites. Haleluya. Saka mutungamiri wenyika ngaabatsirwe naMwari nokuti vanhu vanyengeri. Musi uno mari mwezuro anaya vakasiya mari kuangirikeni. Angirikeni ichiita fanika inovada kwazvo. Ah, Nyambirwa vaida mari yekunogaza kuBernard Mizeki uko. Vakapuwa mari zveshuwa. Maprojects ehuku vakanzi itai. Ah, Vanyengeri. What's the guarantee mutungamiriri yamuinayo yekuti vanhu vamapa mari vachakuvhotera musi 23? Gara vanhu vari nyengeri. Ah. So sad. So sad. Vanotaura nomuromo unobata kumeso. Inzwa zvinoita vanhu. Vanotaura nemuromo unobata kumeso. Vanotaura nemwoyo miviri, vanoita sekuti uko vanoda mutungamiri wenyika, vanoda Zanu PF nyambirwa. Aiwa, pfungwa iri kuna Chamisa. Munonyeperwa nevanhu ava. Otherwise isu tinototaura mutauro watiri tisu tokudai. Nokuti munhu anoda hama yake anoiudza kuti danger iyi. Haangoti zvese zviri right, famba famba, zvese zviri right. Aa, munhu anoudza hama yake kuti aa mukuru apa apa pamanzwa. Hapana kufadza vanhu ava. Haleluya. Saka pavanhu vese vari muno muZimbabwe, I think ini ndini ndotoda Mnangagwa ndega. Even vaMutsvangwa havadi vaMnangagwa sevandoita ini. VaMutsvangwa chaivo chaivo havadi vaMnangagwa semadiro andovaita. Ndo chokwadi icho. Dai vaMutsvangwa vaida vaMnangagwa vangadai vaiodza chokwadi kuti mukuru wangu pasi pakaipa. Yes. Haleluya.